anzibatana anzwa anonyazodawo zvitani pamurume. Ndikumoti chimudzeya ichi ngachiende ari kuramba achindipikisa seko. Ndinga wasikushanda. Chichindichitika. Mukadzi uyu achamude. Sikaina dawo ndichisa. Iwe. Maitana anzwa. Diani? Dimishi. Dimishi. Dimishi? Ngapindi. Pinda mishi. Ndinongoenda padoko acho ndinonzwa kuti ari kuti chii. Iwe mishika zvakangofanana nekuti uzato munhu anokuachira anokuitira zvese kuchigara naye. She's part of the family. Hapana chinombotyisa kuti Misha apinde muno. Chii chinotyisa? Asiri anowaridza mubhedha. Ndiye. Saka manje. Problem ndiyei naye Maitana. Unongopinda tonzwa kuti ari kudei. Andiri kuona. Aridza mhere mazvizwa. Manya motors. Majena angu. Majena. My sister tichigara. Maitana muda kugarisa munhu pasi ira kutanga perezika kudai so. Mukamise pasi. Muise pambedha apo mukaise munhu pasi shuwa munhu ada kutofendawo. Hamusi kuona kuti munhu anotone problem iri serious here. Kochi mishi. What's wrong? Ndarowa nezvivanda. Ndarowa nezvidhoma Maitana. Zvidhoma? Zvachingodanidzira zviti Maitana anzwa. Ndikati handisi Maitana anzwa. Naizvozvo ndingopera simba. Izvezvi mukaenda uko. Mune noizi singaiti kana musilingi kurumu kwangu. Hakuna umira musha. Ndingonzwa zvidhoma zviri kusekenyeka. Zvirimo musilingi. Zviri kuti zvikabva unondirova. Zvodzokera musilingi. Zvakazobva kupiko naye pana baba tambota tambosangana nezvinhu zvakadarisa. Ndasangana nazvo. Alright, vatananza tungaswira tichibvunza zvinhu zviri kusina basa kwasviba toita sei? Apa ari kutya kuvata. Tovata naye munhu mandi. Tofanana nemwana wedu atofana kuti atorara padisi. This is a big problem. Hey. Aiwa. Mira tigare. Maitana, sauti ya magodo makaisa kuti. Sauti ya magodo. Saka zvivanda zvacho zvakusvika pane mhuri kudai so here naive ndoi. Handina dzinza neme. Kuzvitadza wenyu. Zvinhu zvauda veukama izvi. Izvi tozozvikwanisa tega. Naive ndoi bata munhu. Maitana bata munhu. Bata munhu. Bata ikoko. Ndinotobata fungu banditi. Ndinotobata fungu. Baba. Ndinochii manje? Naive ndoi. Naive ndoi chirudzishi kutora. Chirudzishi. Mishi. Nai Mishi.